Kaloroa chamani. Kolora sound. Why would they? Why would they? I was saying to borrow to me, I'm going to go shoot. This Zagashi, what's this? Yeah. Get out. Gonora sounds. Iriti.
Chingo Gonora Sounds. Urutovere ngone vari job. Kana matiza kumba apa muchabvunzwa. Wozi vari kumba rutokuona. Chova side. Andizotsenga side na Boshongora. Nimbotora Gonora Sounds original. Muramu nuku. Muramu nuku. Rowa muramu nuku mdara. Ela? Sisi ngamagade. Ade. Akaita kune vamwe valikwenyu asati aita noti mota mombe yakadzora mombe dzadzabiwa ndaseka hangu kanotamba shamushemu mwana
Number 1, number 5 parade. Iwa Brazil. Number 9. Come to the door. Bonora sound isabakanaka bari. Anzabakanaka bosho. Dara, pamunotora phone Marino bude. Seguru gonora bosho ngora riti. Ariti zamaita babashiro wari mumgani babashiro wari ti. Bonora sound yacho iriti. Ariti seguru gonora wari ti. Seguru bomba dura taona ga mamarondera. Secondary. Bona bano ati bona udi gonora sound bona. Gonora sound. Bosho ngora uchichaura baba isa gonora anga akazadza chaunga munhu Achaunga stage anga kaunganidza mbari yese haipesi ndikunakirwa naye chibuda rumbendi saona sekuru gonora penga zoki Sirikubune
Roga inopisa mdara. How ya jensa? Apa mana jauh beras? Apa mana jauh beras? Apa mana sudah muda? Ini bu. Mana sudah muda ya? What happened?